Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Tichikura chinhu chihombe chatairoverwa ishamwari kuti vanhu vari kutamba navo vanomboita nezvei uye chii chauri kuwana kubva paushamwari hwauinawo. Tikatarisa mazuva tiri kurarama iko zvinezvi, vazhinji vari kupinda munyaya dzemadrugs kuburikidza neshamwari, kunzi hanzi ndangonzi chimbotraya unzwa kuti zvinoita sei. Vazhinji vacho futi vari kupedzesera vabatana nesatanism vari mukati memadrugs. Saka nyaya iyi inyaya yakaitika kune mumwe mukomana. Makadi Apostle, makadi vose vakanditeerera. Ini ndiri kuda kupa testimony pane zvandakaitirwa naMwari pamwe chete nevadzimu vangu vakachena. Ndiri kugara ndiri muno muZimbabwe. Mwana wangu ari kuSouth Africa. Atove nemakore ariko. Saka patove about 3 years ndakangoona behavior imwe yandisinganzwisisi kuti zviri kuitika pamwana. And imwe nguva akatombosvika kundikata communication zvokuti ndasingazivi kuti ari papi. And semwana mukomana ndakashaya kuti chii chaitika kwaari. Ini ndinoita zvokutengesa ndichinohodha kuSouth Africa ndichidzoka. Saka imwe nguva ndakabva ndawana mukana ndikaenda ndikanomuona. Ndikaona kuti zvisi kuita mwana akaputirwa kugarwa chaiko nemweya. Saka aita achivhunduka achiita manightmares. Akatosvika pakutaura pakuti pane vari kuda kunditengesa kusatanism. Kuda kutanga akagarwa nemweya wesatanism. Airota dzimwe nguva achiita bonde, business rake raaita kuwira pasi zvokuti anga achitambudzika kuti ndifambe naye anga achiramba. Saka ndakaramba ndichingokumbirira kuvadzimu, ndichikumbirira akaziye obvuma kufambwa naye apo neapo. Asi yaive hondo chaiyo nokuti wairamba kushandisa minamati yatinenge tapiwa. Ini semunhu aigara achitarisa mavhidhiyo aApostle Monalita ndichingonzwa mwoyo kuti ndinonovaonawo rini. Rimwe zuva ndakangoti rega ndimbotaura nemunhu waMwari vandibetserewo. Ndomva vandibetsera online. Ndomva ndatanga kuita minamato. Iye ari kwake ikoko, ini ndiri kuno. Saka ndadaro ndakazonzwa akutanga kucommunicate achitaura neni achindiudza, but pakutaura paunotonzwa kuti izwi remwana ratochinja. Asi zvozviya zvaaita atove zviri nani nekuti pesa apa zvaimutika zvikamubata kana nevoice raibva ratochinja. Ushaya kuti mwana wangu wandakabereka here uko, mwana wangu wandakabereka here uyu. Saka pandakatanga kushandisa minamato yandakapiwa naApostle ndakaona zvakutochinja. Pasina nguva ngani ndakutouya kukumusha. Saka izvozvi ariko kuno kumusha ndinaye atove mwana kwaye nightmares ese akapera kuvhunduka kwese kuya nekutya kwese kuya kwava mara kwakapera. Ndoda kungotenda Mwari nevadzimu kubudikidza nemuzodzwa wavo ari kutibetsera kutisunungura pamadzudzi atinenge takatarisana nayo. Handaifunga kuti mwana wangu rimwe zuva achaita nhomwa kudai, nekuti anga kutoverengwa kuvanhu vakutorasika njere kumuona kwandaiita. Nevamwe vaimuona kuti dai maenda naye kuchipatara, but ndakaona kuti kuchipatara hazvisi zvechipatara izvi. Aiwa ndoda hangu kungotenda Mwari navadzimu. Toda kutenda Apostle kutibetsera. Yangu ndaive online asi aiwa zvakafamba. Ndinotenda zvikuru. Saka vatati tikati tsvage Apostle Monalita vatitsanangurire kuti madrugs nesatanism zviri kumbosangana papi uye chii chazoita kuti panguva ino vanhu vazhinji vawanike vari pakati pemadrugs. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere ndichikuchingamidza ndichiti ndibatsirewo futi tichingamidze Apostle. Apostle makasimba. Ndiri pangu Frank wakadi. Aiwa ndiri nani zvangu Apostle. Apostle tifata tongopinda hedu munyaya yachona. Vazhinji panguva yatiri kurarama especially magenerations atiri nawo izvezvizvi vari mukati memadrugs. Chingava chiri kupusha vechidiki kuti vapinde mumadrugs chii? Chinhu chekutanga makuriro mwana ari kurerwa sei, mwana ari kukura nenzira dzipi, vabereki muri kuongorora here. Handiti mwana makuriro ake
vaari kutamba nawo behavior yake muri kuzviongorora here zvese izvozvo? Kuchikoro muri kuita here follow up muchinoona maticha emwana muchibvunza kuti ari kupefoma sei, uye behavior yake kuchikoro, shamwari dzake chaidzo? Unoziva here Frank kuti kune vabereki wokuti mwana anotanga grade tongoti ECD vanenge vachiri kumboenda zvekufoswa nematicha zviya, uyai chichi vachiperekedza vana. Pane vabereki wokuti mwana anotanga grade 1 agopedza grade 7 hapana paakaita follow up achinogara pasina ticha achiona kuti mwana wake ari kupefoma sei, mwana wake shamwari dzake ndedzipi. Mwana anotanga zveform 1 kusvika form 4 or form 6 haasi kutomboziva shamwari dzemwana. Handiti kuti shamwari dziri kutamba nemwana wangu dzakamira sei, behavior yavo yakamira sei. Ini ndaizviita, waibva watoudzwa nematicha acho kuti shamwari dzake good vanhu zvokuti, handiti he is in good hands. Behavior yavo chinichi zvese vaibva watokutaurira. Wozwa kuti mwana wangu paari kubuda gate kuchikoro kwaari kuenda futi ari safe, nokuti shamwari dzaari kutamba nadzo ishamwari dziri right. Handiti but kuna vabereki wokungoti mwana akanga akungoziva kuti chikoro changu chiri pakati akutongoregerwa. Pane twanotounoona unoziva Frank kutoti kamwana akari kufamba kega shwashwa. Vabereki vacho havasi kutya here kubiwa kuri kuitwa vana, kukidnepo, marituals awandisa aya, havasi kutya here kuti kamwana kakadai kanofamba kega kuenda kuchikoro kanodzoka zvekega, havana basa nazvo. Saka izvozvo ndo zvimwe zviri kukontributa kuti mwana makorero ake anopedzisira. Momboziva kuti vana vanogona kuita stress yekushaya love yevabereki. Achingodzoka kuchikoro kuya, suka mapilisi, vosuka tumapilisi room tumakapu room. Handiti haana kumbogarwawo naye pasi, how was your day, handiti madzidzei nhasi, chichi alright, opiwawo chikafu chake, handiti chiendawo mbonogeza, unogeza mwana uchinjachinja right, chimbouya chimboona makatuni ako, une homework here, chichi. Zvese izvozvo hazviko kune vamwe vabereki. Mwana anosiyiwa akadaro. Saka mwana anopedzisira aita stress, anogona kupfuura nekumba kana kuti kweshamwari, obva ona kana kuti shamwari yake zviri kuitirwa ichangopinda pamba, handiti nemubereki namama wake. Saka anotarisa kuti inini izvinhu handizviitirwe izvi. Saka inini maparents angu, mama wangu, dad wangu vanonyazondida here inini. Zvinhu izvi hawandiitiri zvinhu zvandaona shamwari yangu achiitirwa, handiti. Saka anokura atomwana atongoone pfungwa iyaiya yekuti handisi kuwana rudo. Mwana anohagwawo achipinda mumba, handiti womupawo kahagi kake mwana chiuya kuno mutorero sicheo yake wodididi, kutoti mwana asanga kuwana hagi kuvasikana, handiti mwana atange kuwana rudo kumusikana. Ndo zvimwe zvinhu zvokuti vabereki vanopedzisira vakufunga kuti akadyiswa. Kana kuvana vasikana pedzisira akadyiswa nemurume wake, handiti akuwana rudo rwaakashaya kubva ari mwana mudiki kunosvika paeji yekuti akuroora kana kuti akurorwa, ozotanga kuona kuti hagi chino akutanga kupiwa rudo nemunhu atoo mukadzi wake kana nemunhu atoo murume wake. Saka vabereki ngatidzidzei rudo kuvana vedu, tichiona nekucherechedza kuti mwana ari kufamba sei. Pamuri toti kumahigh density, ukaenda ikoko unoona tuvana twakazara mustreet, tumwe twakagara mumabridge, tumwe turi kutamba kuzvimindaminda, tumwe turi kudii. Saka you find kuti mwana iye achafurirwa, handiti
ndoko vanowana malanguage mamwe aya asingaite zvinyadzi chinyichi, nokuti ari kutamba nevana wokuti kumba kwavo zvinyadzi hazvina basa, mumba mavo zvinyadzi kudya kwavo, handiti. Saka unozoona mwana akuuya kutotaura language, next thing akudzidziswa manje kuputa mbanje, nzai trya ndokuti uwane energy, uwane chakati, uwane, anotaurwa zvakanaka zvembanje iyoyo. Ende dzimwe shamwari dzacho dzinenge dzoda kutokuparadzira mwana, oputa mwana obva aona akadzunguka mudai, ona kutodini behavior imwe isinganzwisiki, anotangiswa mbichana kupedzisira zvatopinda mari. Wozoona zvino kuti mwana akutanga kunetsa mumba. Saka ndo point number 1 ekuti vabereki havasi vamwe vabereki, bozi vamwe vane rudo nevana vavo, vamwe vabereki havasi kusacrifice kuvana vavo, vari kungozvara semhuka, ngoti chero akufamba akugona kubuda gate achiziva pachikoro paka ndizvozvo. Hakusi ivo vakutoswera vachiita zvemusika, vakutoswera vari kumabasa kwamari, vanodzoka mwana arara. Havasi kuziva kuti mwana uyu aswera achiitei nhasi, mwana uyu is he or she okay, handiti. Hapana, anongosiyiwa kuna maid, anosiyiwa pamwe kuhama dzingoripo. Saka zvinhu izvozvo ndo zvimwe zviri kukanganisa kukura kwevana vachizonopinda mumadrugs. Kechitu, vabereki isu tichikura taisabvumirwa kungoita zvemashamwari. One wasiri kuzikana kunzi kumba kwavo vanhu vakamira sei, zvaakuitwa mazuva nezvi. Waiita shamwari inotozikanwa zvokuti vanenge vakutofambidzana vabereki, handiti. Vabereki veuyu vakutouyawo kumba wenyu, vakutoenda kumba vachitozivana zvazvo, wakutoziva kuti okay, aiwa ava zvakadai, ava zvakadai. Asi mazuva ano takungoona vana vanongoita shamwari vachitochinjana zvikafu. Wozoona mwana wako atoinishetwa musatanism. Vabereki havachina nguva yekudzidzisa vana kuti aiwa shamwari yako, ukati shamwari ndoda kuziva kumba kwavo, ndoda kuziva vabereki wake kuti vanhu vakaita sei. Hakuna kungosiya mwana akadaro, vanochinjana zvikafu kuchikoro, handiti. Ndo pemuri kuzoona vana paya kuti ko mwana wangu behavior yake, ko mwana wangu yachinja, ko mwana wangu this. Ainishietwa kuchikoroko, nekuti wasiya iwewo mwana ari kutamba nevanhu wausingadi, wausingazive. Saka ndo chimwe chinhu ichocho, nekuti isusu tichitokura taitonzi ita shamwari iri kukubatsira zvechikoro, handiti. Ita shamwari iri kukubatsira kuti muri kubatsirana zvinhu zvechikoro, muri kubatsirana pazvinhu zvokuudzana kuti zvemakeria izvi, guidance, handiti. Zvakati ndo zvataikurudzirwa. Seko zvino izvi hakuchina izvozvo. Vabereki vashoma vari kuita zvinhu zvakadaro kuvana vavo. Kwozoti chimwe chinhu chakonzeresa zvakare kuti vana wapinde muzvinhu zvemadrugs, ndambotaura nyaya yerudo iya kuvana. Inyaya yokuti vamwe vana vari kukura nevanhu vasiri maparents avo, mabiological parents, vari kukura vachichengetwa nehama. Vari kukura vachichengetwa nehama kudaro, munenge muna abuse dzakanyanya dzinenge dzichiitwa vana ivavo. Saka anopedzisira akuswera ane zvikwata zvemashamwari emumastreets, otanga kutaura nyaya yake, achitaura nyaya yake, onzi iwewe tosanyanya kufunga chimbopota izvi, handiti. Zvizondikuwadza here, zvikukuwadzi, handiti. Ndo zvimwe zviri kupinza vana mumadrugs. Vana vari kushaya rudo, vana
vari kuabhuswa mudzimba umu. Vana vamwe vanenge vane maperenzi avo kumamisha vachigara nehama dziri mutauni. Vana vari kutambudzwa, vari kushungurudzwa. Anozudza kuti bhete ndiende kumba kwamanheru ndobva ndasvikurara. Ndo paanouya aputiswa zvinodhaka. Ende vamwe wacho akapedzisira atowirirana newo mumastreets umu mutauni umu, unozoona mwana asina kudzoka kumba. Makutanga kutsvaka kuti mwana mune vamwe vari kufunga kuti vana vavo vakakidnepwa, vakaitwa zvemarituals vari mutauni. Ndoda kuti kune vamwe vari kushaya vana vavo, endai mutauni. Mazariro aita mastreet kids mutauni haiti ndinomboenda ndichivapa chikafu. Wakawandisa zvekuwandisa zviya. Bhosi takafidha, takaenda tine zvimacare-lights handiti about 220 havana kukwana. Zvakapera zvese. Kukaita rimwe group ratakazoti the following day ndikangoti ingoendai unopa hameno kana madzokorora ivowo vacho vatakapa nezuro, but ndakangorwadziwa kuti kwakasara vana vakawanda handiti. Tikati handamboziva kuti mutauni ndo mamiriro amaita kudai, kuti maane mastreet kids awanda kudai so. Saka vana ivavo vari kubva kupi? Vana ivavo vatori nevabereki, vane hama, but abuse. Wakaona kuti beta kugara mustreet. Saka ndo chimwe chinhu chiri kukonzesa madrugs. Kwosita zvimwe zvokuti munhu atokura zvakanaka. Mafriends vamwe wakutoti haasi kumba kwavo vanowana zvese, but mafriends aatora iye akaisa muupenyu hwake ndiwo vanotanga kumuti izvi zviri right izvi. Wachibuda kuenda kumafaroko kuti ndokuti usaneta, vachita pungwe vari kumanight club ndokuti usaneta, ndokuti usadai handiti. Otanga kupiwa zvinodhaka. Peno mushamusika naimi mwana uyu chii chaanoshaya. Vamwe vacho vanenge vachidhiraivha mota dzavakatengerwa nevabereki, but vachati kuchamupinza mumadrugs chii? Mafriends. Vamwe vacho varikuzopedzisira vapinzwa musatanism. Mafriends aachuza iye muupenyu hwake. Saka ndiri kuti vana vachikura ngavaongorore mashamwari avari kuisa muupenyu hwavo. Kaona iri shamwari rinoda kufurira zvinhu zvaunonyatsoona wegewo kuti zvina hazvisiraiti izvi, suduruka, siyana neshamwari yakadaro iwe. Yes. Tiri ipapo Apostle, ndanzwa muchitsanangura muchiti vabereki vaida kutoziva kuti warutamba naye ndiani. Dzimweni dzenguva mabereki vaipedzisira futi vakutotamba vese kuburikidza neushamwari hwevana. And tikada kuzvitarisisa taizopedzisira taani chandingati community parenting, yekuti iwewe ukatobuda panze unozondikaonekwa namainenge panze apa ndichiita zisirizvo imhosva ndokona kutobva ikoko ndarohwa, ende ndikanotaura kumba futi ndokona kunoita se kunoswaturwa. Social structures iwayo aiita kuti vabereki vepanext vagone kutsiura mwana wepanext pavo. Chamakanganisa chii chazoita kuti vakandiona kunze ukoko ndiri kuputa mbanje dzangu kana kuti mutoriro yangu kunze ukoko vashaye simba rekunditsura? Nekuti kazhinji munhu uchitanga kuita zvemadrugs unotanga muchiwandi. Pano zvinozozikanwa nevabereki pamwe unenge watova nenguva uri mazviri. Chii chiri kukanganisa masocial structures iwayo anokwanisa kuregulata behavior yemwana ari kunze, zvaakuita kuti vabereki vanozoziva kuti mwana atova madrugs, ndatova pakati, ndatova shasha mazviri. Right. Chinhu chakuitika these days ndechekudai. Right. Chinhu chakuitika ndechekuti vanhu kumashuroko time yana mama wedu isusu ndinoona sekuti rudo rwakanga ruchipo mukati mevanhu pati iyoyo yekungoti tiri vanhu tese handiti yakanga ichirimo
muvanhu vanhu vakanga vachine rudo rwawaisiyirawo muneighbor, rwawaisiyirawo vavari kusangana naye munzira. Handiti asi ndiri kuona kuti rudo irworwo iko zvino hapasisina. Mazvake each man for himself. Hakuchina ari kusiya kapati kekuti neighbor, kapati kekuti wandiri kusangana naye murodhi. Handiti zvakuita mazvake and vanhu vangowo selfish and greedy these days. Munhu akungoti kangomanga kangoririre kwangu anotoseka paanoona mwana wemumwe achiita mabasa akaipa. Haanzwi tsitsi nekusiririswa kuti no, rega nditaure naye, rega ndidai. Aiwa, vanototanga kutotaura kana kuti mashoko kuti benzi ndo ubenzi uhu ndo chini, havatsiuri. Zviri nani azoramba ita ubenzi hwake, but wambotsiurawo kuti nai mwanangu wadirei kudai. Handiti wadirei kudai, wadirei kuita izvi. Handiti wona zvine dhenja pakati muupenyu hwako. Kana azotadza kunzwa izongotaurwawo kuti wedu kana ininiwo ndakambozama kumutsiura, but chinhu chiri kuitika ndechekuti vanhu rudo havasisina. Angowo mazvake rudo hapachina. Saka iko nekuti munhu akwanise kutsiura ende vanhu vacho futi atsiurirwa mwana anogona kutouya achiti naimi ndanzwa kuti mazoti mwana wangu anga akapfeka kamini kari too revealing, siyanai nemwana wangu, handi muruzvona. Saka vanhu vacho futi havasisina kumira zvakanaka. Uti utsiure unoona waurirwa nedemo pamba pako. Saka munhu akuzviona kuti inini rega ndimire nevangu vana, ndirovedzere vangu vana. Handiti izvo zvekuma next door zvichizvo handina hangu, nokuti pamwe mwana yanogona kutokupindura rafu kuti inini ndabuda kana kuti mumba vangu vabereki vandisiya ndakadaro ndichitobuda, iwewe who are you? Uda kunditsiura iwewe. Saka zvinhu zvacho zvangoipa kuti vabereki imimi muri kubvumira mwana kuti kana kuti abuda akashama mumba, ndimi kamuri wrong. Ndimi munoda kuti mwana azonosangana nezvaanosangana nazvo zvisina kumira zvakanaka. Mwana atorwe sehure, sepfambi riri kuvhima varume uku nekuda kwemapfekero anenge akaita. Saka zvimwe zvinhu, yes, ndataura nyaya yerudo kuti rudo hapasisinawo muvanhu. Handiti nokuti watsiura mwana weuyu akanotaura kumba kuti ndasangana namama wepa next door, wandidaidza nditori nemashamwari angu, handiti uya pano ko chii chawakapfeka, chi handina kuzvifarira ino. Natumba mai vachewo vari kuudzwa vanosimuka unotukana namai wepa next door, siyanai nemwana wangu. Handiti muri kuona. Saka vanhu vakangoona kuti munhu nemunhu ngaazvimirire nemhuri yake, azvitsurire mhuri yake, kana atadza. Asi izvozvo hazvina dhenja here pakuti izvo toti imimi mama matsura inini, handiti asi hamusi kutsura mwana wepa next uyo. Asi ninge kuti tiri vana, ndichabuda ndichanotamba futi navo vana vepa next vaivaya tuma behavioral aspects twamusuri kuda tuya ndichatanga kuti adopta kubva ikokoko. Hazvina dhenja here zvekuti rega ndingosiya ndezveku next door, uchitoona kuti mwana wepa next aakuchase aakurasika. Right, zvine dhenja hombe izvozvo. Handiti unless ini semubereki ndabva ndaudza vangu vana kuti vanangu behavior yevana wepa next door haina kunaka, saka handidi kutombokuonai muchitamba nawo. Handiti nokuti unenge waona kuti haukwanisi kutsiura. Asi kana uchigona kuti utaurire vabereki wemwana kuti vana muri kuvaongorora here, ndonge muchitaura mese. Handiti vana muri kudi, muri kuongorora here vana pavari kubuda kunzoko. Ko zvaita sei chichi, wotaura. Kana pari zvawakaona pamwana achiita mustreet, chivataura kuti ndakaona mwana wenyu zvakadai. Handiti saka ongororai vana. Vakabvumawo wakagona kudisciplina vana vavo, ndizvozvo mune muchingoonawo kuti
vari kuratidza kuti vachinja vana vadii, asi ukaona kuti vana vabhehavhi yava kungorambidzawo vana. Handidi kukuonai muchienda ipapo, handidi kukuonai muchitamba nevana vepapo, zvatopera. Nokuti zvine dhenja. Mubvunzo wangu mama uye wakati nyaya yemadrugs nesatanism hazvina ukama here zvinhu zviviri izvizvi, nekuti ukatarisa vazhinji vari kuzonzi akaitwa musatanist akaitwa chii, kazhinji chinhu chikada kuzvitarisisa anenge abva nekumafaro kwavanga vachidhakwa kwavanga vachiita sei ndokwaainitiatwa ikoko. Zvinhu izvi zviri tu izvi hazvina ukama here kuti zvidestroye generation yedu isusu especially vechidiki, pakamira sei ipapo? Right, zvinhu izvi zvatoparadza, handiti kunyanyanya generation idzodzi ama2K idzi kuenda pama 1998 99 ma 97 96 95 ibaba ndingati zvadestroya generation iyoyi zvakanyanya, nokuti mukutamba kwavo nemukuinitiatwa kwavo konezvomukona kana muzvikoro chaimo satanism yacho iri kutonetsa kumapuraimary, kumasekondari, kumayunivhesiti, mumakoleji. Devil ada kudestroya generation iyoyo zvakanyanya stereki, handiti? So nyaya yesatanism yanyanya kuputsa zvinhu zvakawanda, nekuti inouya muchihwandi usingazvifungiri. Une shamwari yako vangoti chimbopfeka nengi, handiti? Right, iwe hausi kuziva, uchabvaona chakanaka muruoko rwako, handiti? Chimbondipondene nacho kumba nhasi, handiti? Ndo kuinitiatwa kwawatoitwa, handiti? Anongouya nekanecklace kakanaka, handiti? Kakanaka ekanembokupa pfeka. Vana ndo zvaipira satanism manje, nokuti vana vari kuinitiatwa mukusaziva through my friends kuchikoro, handiti? Chikafu chinouyawo nacho, hatisei chikafu cheda totanga tadya chemumwe tozodya chemumwe tozodya. Taimbozviitawo tiri kuchikoro, handiti? Taiisa chikafu chedu, handiti? Ina hangu ndanisina shamwari dzakawanda, taitamba tiri 3 sada udyirwa tiri ndandisiri munhu wemafriends nekuda kwebackground yekumba kuti taitozvirambidzwa izvozvo. Ende waionawo even nemaparents ako kuti even my mom, handiti? No mafriends, asanga ari munhu aishanda nevanhukadzi vakawanda basa ravo, handiti? But vaitotaura kuti mwanangu, zvebasa ndezvebasa. Shamwari wanga wane 1 kudai yawaisheya nayo, handiti? Zvinhu zveupenyu nekumbotandadzana vachionana kwavanoonana, handiti? But waisatandadzana pamba, waita chirungu chacho chekuti waito tiri kuenda kupi, kana wari kuenda parestaurant yavari kuenda ndopawainosangana ipapo wachisheya havo nyaya dzavo chidii. Kana vari kuda kubuda nevana vavo out, handiti? Taibuda, uyuwo friend yavo yaiuyawo nevana vayo nemurume wake, isusuwo takadaro kafamily kedu tobuda toenda kwatinenge tiri kuenda, tonoswera hedu ikoko then todzoka kumba. Saka unenge uchitongoona kuti saka ndanenge uri ne3 mafriends, taizviita izvozvo malunch box pabreak toti totanga kuti ngatidye cheuyu, todya cheuyu, tozodya cheuyu. Zvanga zvakanaka because kwanga kusina satanism, handiti? Iko zvinezvi nesatanism yawanda ndo muri kutora vana wozongoona mwana wako akubehava zvisiri izvo, handiti? Saka chinhu chakawanda but chiri dangerous mukati mevana, zvakutoti iwewe semubereki
wodzidzisa vana vako kuti hakuna kuchikoro kwaunopiwa chinhu nemunhu kuchikoro ingave shamwari yako uchidya kana kunzi chimbopfekawo ramba. Zvaakutoda kuti iwe uzambereki kuudza vana vako ramba, nyika yashata, nyika honai kwazara satanism. Handiti ende vana ngavadzidziswe kunamata vasati vabuda kuenda kuchikoro. Ngavanamate for protection, angave ari mubhodha ngaanamate ari kuchikoro ikoko, handiti, kuti agone kuchengetedzwa, agone kurwirwa, handiti, kumasatanist iwaya. Nekuti zvaipa ticha ari kukuticha musatanist, handiti. Saka panenge pari kutoda kuti paakuda simba raMwari, divine intervention, handiti, yekuti mwana wako arwirwe, mwana wako azive kuti handitambiri chinhu kubva kuna anyone kuchikoro. Yes. Apostle, takatarisa nyaya yemadrugs, totarisa futi satanism, zvinhu 2. Handiti, mubvunzo wangu uruda kuuya uchiti izvo pazvinhu zviri izvi, handiti, zvese unoona munhu akuita seakurasa pfungwa, anzo akupenga azoendeswa zvichida pamwe kumachechi kumachichichi, unoona munhu uya ane mweya waakutaura futi paari. Ukutotaura pamwe dzimwe nedzenguva uchotaura kuti ndini ndakamuitisa izvozvozvo, nekuti ndakaona kuti ramangwana rake rakajeka, ndikati aiwa rega ndiita se ndigare ndamuparadza. Zvinhu izvi zvine ukama here, kana kuti toti zvakaita madrugs ingori habit yekuti iwewe ndounotongonzwa kuti inini ndauda kuita zvemadrugs, kana kuti that spirit yesatanism yeye ndo inototanga yotokudirecta kuti ita izvi zvindikuparadze iwewe? Right. Pane vamwe vari kupinda muzvinhu zvemadrugs izvozvo nekusada, asi anoona atooma zviri. Nyaya inenge iripo ndeyekuti 1, pane chiro chinogona kunge chatoitwa nevanhu pamusoro pemwana wako kumuparadza. Saka vanoshandisa ichocho chekuti ngaade kudhakwa stereki, ngaade kuputa zvinodhaka, ngaade kudai, handiti. Saka ndo chinhu chavanoshandisa ichocho. Uzongoona imhepo inouya pamwana, wozongoona mwana atopinda mazviri. Uyezve izvozvo satanism iripo nekudestroya, nokuti inenge ichida kushandisa kugaina, handiti, ivo vanhu vacho vakuru vesatanism waya ndo vanogaina, ndo vanobenefita panoinishietwa vanhu vakawanda, kingdom yavo inenge ichikura. Saka izvozvo chimweya ichocho chesatanism chinokutuma zvakawanda, chinokutuma upfambi, chinokutuma kushama, chinokutuma kuita zvemadrugs, chinokutuma, rinenge ratoo dhimoni. Saka rinochizobuda ipo paya padeliverance paya, kuti aiwa moda kundidzingireiko, ndandatopedza naye uyu, ndandatodini, ndini ndaita kuti ashame, ndini ndaita kuti aite chipfambi, ndini ndaita kuti abe, ndini ndaita kuti adai, aite zvekuputa zvinodhaka kana kunwa zvinodhaka. Saka ratoo dhimoni, nekuti satanism idhimoni pacharo, dhimoni guru. Saka ndo mafambiro zvinenge zvichiita kuinitiata vanhu vakawanda into satanism. Kingdom yavo inenge ichikura, wachiwana zvavanobenefita zvizhinji through kuinitiata vanhu vakawanda. Ndosaka muzosamisika muchinzochinzi vari kuprovhaidha mutoriri, vatori vanhu vamuri kufunga kuti vanhu vane zvinhu zvavo musiri kutombofungira kuti vangaite zvinhu izvi, vanenge vari into satanism. Saka vanenge vachitotumwa kuinitiata vana vakawanda. Madrugs aya anenge asingori madrugs ega, anenge akatoinitiatwa kuti mwana wako uribva rangoita benzi renyika rinoenda riri rombe, handiti, ivo ndo vanenge vari kubenefita, handiti, wachibenefita, wachidhiraivha mazimota ano, wachivaka mazimanshoni, wachiita sei, handiti, ndo vanenge vachiprovhaidha mutoriro iyoyo, vachiprovhaidha madrugs anenge achishandiswa nevanhu mbanje chini, ndo vanenge vachiprovhaidha, handiti.
vanenge vane vanhu vavo vanoti ndo vanozodhisha mumastreets handiti. Saka ndo zvacho. Saka Apostle, muchidimbu tingati muri kuti madrugs aripo kuvhurira nzira mweya uyu kuti ugare pamunhu here, kana kuti ndingatichi madrugs aripo pakuti iwewe kana usisiri kufunga zvakanaka chasara uchaita zvinhu zvisina kuita zvisina kururama, zvinova zvakukupinza kuchikwata ichi chesatanism ichi, waakuita zvinhu zvisinganzwisisike. Potse mumwe waakutopenga, waakutaura zvinhu zvisipo, waakungoita life yese iri reckless nekuda kwemadrugs. Right. Chinoitika ndechekuti pane vamwe vakazvipindira nestress zvandambotaura, wakangotanga nenyaya yekuabhuswa chinyi kumba kwaari kugara handiti. Iva vavo vakatosiyana newainitiatwa vaya handiti. Vainitiatwa vaya ndo vanhu vaya kuti kudzoka kwavo chaizvo kunenge kunoda simba revakatumwa kuti vasunungurwe vanhu ivavo. Vanhu ivavo vanotoita mapenzi ekupedzisira kusvika kunofa, nokuti vari kushandiswa mukingdom yesatanism. But vaya kuti apinda nestress, apinda nekuti ari kuabhuswa, ari kudi, vanhu ivavo havambononoki kuti vasunungurwe. Vanosunungurwa very fast vanhu ivavo, wakawana rubatsiro nekukasika. Yes. Mukatarisa manje iko zvino Apostle, takatarisana zvichida pamwe nemagenerations atinawo izvezvizvi, it's more like it's now fashionable kunzi uyu anodhakwa, uyu anopota fodya. Unotoona mwana ari kusekondari achifamba akatobata kaEverest kake achita sei, but ndopa zvinotangira abva ipapo umuEverest kwaachaenda nekupi kumbanje. Zviri fashionable here kunzi unodhakwa, kana kuti kudhakwa hongu kunodiwa pamunhu, asi zvine nguva, hazvisi zvokungoti nekuti chiripo waakutodhakwa, nekuti zviripo waakutodhakwa. Panofamba sei ipapo? Right. Ukangoona munhu akutongonwa zviri abnormal handiti, zvinongonzi too much of everything is not right. Zvinenge zvatoo nechikonzero chatopo chekuti munosanwa kukurumidza kuongorora kuti sei munhu waakuda kudya kana kuti maice block akawanda. Kuna vanhu vakadaro tanga kutsenga maice block zvekuti anokupedzerai chipaketi chese handiti. Patoo nechispirit chapo chiri kuda kutonhorwa every time handiti, and chinozomanifesta chispirit chiya makutozona behavior yemwana chichi handiti. Ivhu chairo munonawo vachitenga mapaketi nemapaketi edhaga vachidya, kwada kuzvitarisa there is a spirit behind that handiti, iri kutoda ivhu iroro yakapinda mukati memunhu ikanogara. Ivhu mukada kutarisa vanhu vane nhumbu, indakatomboridyo ndakazvitakura handiti, itime iyoyo yekuti iron inenge ichida kuwedzerwa, inenge yaita shoma nekuti pane aakubhiudwawo neropa rako iwewe handiti. Saka nyaya inoitika ndeyekuti unotombonhonga ivhu chete wakazvitakura, but uchingosununguka zvaidirwa ivhu nebhodhi rako hauchatombobati futi. But unoona vanhu vakadzi vamwe vari mumachuru umo chinyiko vari kuritora dhaga, rimwe rinototengeswa handiti, vachitenga dhaga. Pane spiriti yapo yaakutoda dhaga iroro, ende ukada kutarisa upenyu hwevanhu ivavo hutori affected nekuti pane chispiriti chaari kufidha. Saka zvinofanana nekudhakwako. Ukangoona waakunwa doro zvakapfurikidza zvokuti hauchazivi zita rako, vozoti pane spiriti yako kushandisa. Kunwa haurambidzwi kana uri kurefreshawo nevamwe kutora 1 or 2 bottles. Ukaona uchiti ukangobata 1 zvakutokunetsa kurega, woda kutopedza crate. There is a spirit behind that. Munoona kana
varungu ivava chaiko pamatebhuru pavo pechikafu unoona pane wine handiti kunyanya red wine iya inenge iripo nekuti inopa utano handiti padigestive system chi handiti and you also feel refreshed handitika saka unoona vanodira tushoma kwete kuti paakuraradzwa handiti it's ka half glass okachi kavanongo uyu vachidya chikafu handiti saka iwe ukangoona zvaabnormal kuti waakuda kupedza kireti yemablack label hazvisiri normal zvatoo zvemadhimoni yes saka toti vabereki vatoona zvavapo kuti mwana uyu anenge atopinda musatanism kana kuti mwana uyu anenge atodzama mazviri zvemadrugs izvozvizvi mubereki angaita sei nekuti kazhinji mukaona wakuzozvibata semubereki kuti mwana wangu ari kuita so kazhinji kacho anenge aita sei atofamba an addict vangazvigadzirisa sei vabereki kana vanonoka kuzvibata right kana vanonoka kuzvibata chinhu chekutanga ini ndinoona kuti mwana anoda kumbonamatirwa first anamatirwa chibva imamisa nzvimbo yekuti yemarehab yekuti haakwanisi kuwana zvinhu izvozvo nekukurumidza handiti awana deliverance yake muisei kurehab handiti awana deliverance yake kumbirai agare kana hamuna mari pamwe yekurehab yacho kumbirai agare paenvironment yekuti haakwanisi kubuda achitenga zvinhu izvozvo ukamupawo 2 to 3 months mwana achinamatirwa achidhilivhwa achiita sei ende asingabudi kuti akwanise kunotenga zvinhu izvo munotozoona kuti mwana wedu iko zvinji atoonoma handiti saka ndo zvinodikwa kutongoitwa izvozvo because hapana chimwe kana mukataura nemurume hazvibudi iye hachibuda uko anenge ada unodhilivhwa zimhepo irorero zimwero rero rinenge rakaita kuti atange kuita that behavior yekutora zvinodhaka chandabvunzira aposto ndechekuti kazhinji zhinji ukaona munhu atanga kana kupenga vamwe vanobva vati chivanhu ari kuroyiwa ari kuita sei handiti vachatenderera naye kune vechivanhu kune vanobatsira kune vanoita sei handiti hongu pamwe mweya wesatanism yauchanobuda voudzinga voita sei asi this addiction yanga yaapo iyi pamwe futi iri kuda help zvinhu tu izvi zvinofanira kufambidzana here kuti uri kunamatirwa uri kudzingwa mhepo idzidzi uri kurehab kana kuti toutanga nekurehab kana toona kuti munhu wedu apora tomusiya tinofanira kugumira papi pakubatsira munhu ari mazviri zvinhu izvi right inini ndinoti kutanga nedeliverance kwakanaka kuti zvimhepo zviya zvezvi zvibviswe zvakakonzeresa kuti ade atange kuita chirombo ichocho chekutora zvinodhaka handiti kutanga awana deliverance kwakanaka ochizoenda kurehab kokuti haabudi kuti akurumidze kuwana futi zvinhu zviya saka zvinotofambidzana zvakafanana nekuti kana kunge kunopenga kudi anofanira kutomboendeswa kunana chiremba oongororwa kuti hapana here mainjection matablets futi aanoda kuti ambowana handitika kuti pfungwa dzake dzidzokere kuita normal handiti saka zvinhu zvinosanirwa kufambidzana zviri zvitatu deliverance kumadoctors kuchipatara kurehab yes aposto mashoko amungava nawo zvichida kune vari kutanga kupinda mazviri zvemadrugs izvi zvichida kune vane shamwari dziri kutovadhonzera kuzvinhu zvavasinganzwisise zvekuti anenge achitoona izvi hazvina umwari izvi pamwe ndiyo yatova satanism yachona mungada kuvapa mashoko ekuti chii right inini ndoda kuti kana uri kutongoona kuti mafambiro ako shamwari dzako vanhu vari kufarira kungotora zvinodhaka nekuti unotanga kauchinzi mbijana pesira wapinda mazviri saka wakangoona kuti shamwari dzako hadzigoni kuti wangoite dhei rekuti ndere madrinks kutoda zvinodhaka pese suduruka kurumidza kusuduruka ungoona kuti no inini hangu
chigurupu ichi handichikwanisi. Handiti tsvaga vanhu vanoenderana newe, vanhu vane behavior seyako. Yes. Tiri ipapo kaapostoli, inini ndikaregera kuenda kumapati futi nevamwe vanobva vati wakapusa unobhohwa. Takuenda futi kumapati kuya kwandiri kunosanganiswa nemadrugs, pamwe vamwe ndoko vachabva vainitiatwa ikokoko. Ndoita sei inini kuti ndisanzi ndinobhohwa kana kuti ndikwane pavamwe vezera rangu? Aiwa, kune zvikwata Frank, handiti tinomboendawo out uko, unotoona kuti kachikwata kevakomana avo, vasikana avo vari kutoita zvavo zvefishing, vachiridza music yavo, vari kunwa madrinks avo, vari kugocha. Handiti havana zvekutora kana zvinodhaka zvavari kuita. Handiti ka saka hautomboshayi nyika ine vanhu Frank, haushayi vanhu vane behavior yakanaka. Handiti vemadrugs ndevega, ritoriwo rimwe gurupu iroro. Handiti kune gurupu risingaiti zvinhu izvozvo zvekuti unogona kutongoona kuti vanototaurirana kuti ngatingotengei tiri vangani, tiri 6, saka ngatingotengei chi6 pack chedu chemahandasi. Handiti tichangozoti 1 but zvimwe zvese vanenge vane madrinks avo, vanenge vane chi. Saka kune vana vane behavior yakanaka kunzoko. Handiti saka hautomboshayi vanhu ivavo wokuti munenge muchironga muchienda henyu out muchidi vane good behavior. Ndisingaziva apostoli zvichida pamwe mune chenjedzo kuvabereki, nekuti mazuva ano pane chinhu chatanga tichitaura chekuti community parenting, yekuti ukaona mwana wepanext achiita zvisiri izvo unomutsiura, ukaona kuti mwana uyu zvaaita hazvisiri izvo, zvichida pamwe achida kutoti atomborohwa ipapo unomurova ikoko, unenge watobatsira zvikuru. Asi sekutsanangura kwamava muchiita kuti panguva yatiri kurarama vamwe vabereki vanozongoti rega ngatisiyei zvakadaro, anonetsa uyu, tikamutsura zvichida pamwe achandibvunza kuti iwewe ndiwani, vabereki vangu vapenyu. Advice yamungapa kuvabereki maererano nekuti tidzore chinhu ichocho chinonzi community parenting, chitibatsire kuregulata behavior dzimwe dzinozoitwa nevana kunze dzinozodzoka dzotizvimbira mangwana, mungada kuti chii? Right, ine ndoda kungoti kuvabereki, dai magona kudzokera patsika dzedu, handiti dzaiitwa kumashuroko, dzekungoti mucommunity munhu wese, mubereki wese, handiti anosanwa kunge maziso ake akavhurika. Mwana waari kuona mwana wake, zvino chaipa mazuva ano, ari mwana musikana, unenge uchiti ndibaba wepanext door, wotozona baba waya ndo waakutorepa mwana wako, baba waya ndo wako. Saka zvinhu zvacho zvakungotyisa. Asi ndaingoda kuti dai vanhu vadzokera zvavo ipapo, handiti vanhu vachipota vachiita meeting, handiti tokutiwo vana vedu tinosanwa kuti tichengetedze vana, handiti saka vana vedu ngatipotei tichiita kana kuti maSunday morning kana kuti maSaturday morning atinengoita nawo 1 hour takabatirana secommunity tichivadzidzisa, umwe nomwe achisimuka nedzidziso yake, kudzidzisa vana mucommunity mamunenge muchigara. Ndinoona zvinobatsira zvakanyanya izvozvo. Yes. Aiwa, tinotenda apostoli nemashoko amatisiyira, ndichivimba kuti vazhinji vanzwisisa kuti satanism nemadrugs zvinhu zviri izvozvo hazviwanzosiyana, zvinotofambidzana, nekuti kwauri kuteera madrugs ikoko ndokwauri kunoinitiate, kwauri kunosangana nezvakaipa. Ndovimba vazhinji vanzwisisa kuti ukaona mwana wako atotangoita zvemadrugs, iva worried, uye paari kutokura ipapo tarisawo kuti shamwari dzaari kumbotamba nadzo dzakamira sei, zvichida kana zvichitoita kuti utozivanawo nevabereki veshamwari yake iyoyo, zivanai, nekuti ndiko kuri kutangira dambudziko. But chanetsa manje apostoli iko zvino ndechekuti vabereki vazhinji vari kuzviwanzira zvekuita asi vachikanganwa vana. Poitwa sei ipapo? Ine ndoda kungoti vabereki hamuna kuzvarira vana nyika,
kuzvara semhuka kwokuti chero akutofamba kutoziva musi wekuchikoro zvatongonaka zvakadaro. Ngaticherechedzei vana vedu, ngative nerudo nevana, ngatipei vana vedu nguva. Yes, zvinhu zvakaoma mukati menyika, tichida kumhanya kutsvaga chekuvararamisa futi vana ivavo, handitika kutsvaga mafizi ekuvaendesazve futi kuchikoro, handitika. Asi nguva inenge iripo, nokuti tikada kutarisa maofisi mazhinji anovharwa na4, handiti avharwa na4 uri kupi unozopinda pamba na10 vana varara. Vamwe ukada kutarisa vabereki kutorongana kubasa ikoko kuti nai vasikana izvozvi tichibva pano tiri kuenda kupi. Achitobva kubasa ikoko vari kutoendawo kumafaro samwe. Zviri kuzvikwata zvemadzimai zvendinotoziva wachipedza kumaflea market uko nokuti ukada kutarisa kumaflea market kunovharwa na5 kana na6, handiti. But unoona munhu achipinda mumba na10 na11, wanga uri kupi, handiti? Wanga uripi? Vanenge vane zvikwata zvavo zvemashamwari zvokutoudzana kuti nhasika kwazi ndoga kuri kupisa, nhasi kwamereki kuri kupisa. Saka handei ikoko vanenge vachitoziva kunenge kune mafunctions dhei iroro riri kuchiridzwa kuchidii. Vana vari vega kumba. Vamwewo ndivo vari kutakura basa rachona voyanaro futi kumba. Hachatarisa kuti mwana ari papi, ari kuitei, aswera sei, achiitei nani. Ndizvozvo pane zvimwe futi zvokuti vamwe vabereki vari kuti vakangopinda mumba, ndaneta ini ndatoneta, anogara achimboonaona TV, handiti. Vana haana basa nawo, kuti ati nguva iyoyo ari kuona TV odaidza vana vake, uyai pana ane chichemo here, pana ane chii. Zvinokufanana nevanhu vakuti mwana anorepwa achirepwa, anotozototi mwana anoonekwa naticha kuchikoro kuti mwana akungokotsera, mwana haasi kufamba zvakanaka. Mwana uchizotaura zvakadai. Mama wari kuzviziva here, dhedhi wari kuziva here? Havasi kuzviziva. Why? Watombonaka nanguva neni. Vanongouya tinenge tatorara, vanobuda kana kuti ndinotanga kubuda nichiuya kuchikoro, kana kuti vanobuda futi vanosiya futi takarara. Saka vabereki, ivai nenguva nevana venyu kana muchida vana venyu. Yes. Ndo mashoko abva kuna Apostle Monalita. Hanzi mubereki, iva nenguva nemwana wako. Tarisa shamwari dzaari kutamba nadzo, ona kuti haasi kuita zvemadrugs here, nekuti vazhinji vatiri kuzochema vachinzi ari kuita zvesatanism zviri kutangira nekumadrugs, zviri kutangira nekushamwari dzavari kutamba nadzo. Asi nekuda kwekuti vamwe vabereki muri kutakura basa muchienda naro kumba, vamwe hamutorina nguva yekusvika pamba, kana kuseni munosvika vana hamutomboziva kuti vaswera vachiitei, vainani, zvafamba sei zuva ravo rese. Izvozvo zviri kuisa vana pariski yemadrugs, pariski yesatanism. Ndakamirira ZimNewsBeat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wesere, nchiti chisarai. Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV.